Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages ndati ndige ndichikupakurirayo zvirongwa zvakawanda kuitira kuti pamunenge muri pabasa muge muchizowana zvirongwa zvekuti munokwanisa kuzoteerera apo pamunenge muchishanda. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu avo atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi ndaimbova muroyi uye zvekare ndaidya nyama dzevanhu nambuya vangu, asi iye zvino ndakazosiya ndava kuita zvokunamata. Izvo ndo zvatainge tichiita nambuya vangu, kuti tinge tichidya nyama yevanhu kunyange dzevatorwa. Mukomanashi, iniwo ndinogara kunoku kudomboshava. Amai vangu ndivo vakandikanganisa zvisingaiti, even though ndava kuita zvokunamata. Asi mukoma, ndine dzimwe nguva dzekuti ndinoita mamwe spiritual attacks, uye zvekare patori nevanhu avo vanotouya kwandiri avo vanenge vachiti vanenge vachida kuti ndinge ndichienda navo, ndinge ndichidzokera pamabasa angu avo andainge ndichiita ekuroya. Nyaya yangu mukoma yakamira yakadai: ndiri mukadzi, ndine makore 44 years ekuberekwa, ndatova neimba yangu nemurume nevana. Ndinogara muno muSouth Africa muBrits kuPretoria West. Mukoma nashi, upenyu hunobva nekure. Ndinogara ndichinamata munamato wekuti dai Mwari vandichengeta ndakwanisa kurera vana vangu kusvika vakura vose, nekuti upenyu hwandakararama hwakandirwadza, asi ndainge ndisina wekuudza, nekuti mbuya vaiti wakaudza chero ani zvake, iwewe nemunhu iyeye muri kuzofa mose. Mukoma, ndinoda kuudza muri yeZimbabwe kuti uroyi huriko hwakazara. Inini ndaitova muroyi, ndaitombodyawo nyama yevanhu. Ndakakura ndichigara nambuya vangu, amai vababa vangu. Chakaita kuti ndinge ndichigara nambuya inyaya yekuti amai nababa vangu vainge varambana. Saka pakarambana amai nababa, mbuya amai vangu vakanditakura vakaenda neni kumusha kwavo kwaMutoko, vachiti muzukuru wangu achiri mudiki. Ndainge ndiri grade 2, ndakagara mumusha kwaamai vangu kusvika ndava grade 6. ndatova chisikana chainge chati kurei, asi ndakazotanga kuita dambudziko rekuti ndaigona kudonha ndiri kuchikoro, zvekuita kunge munhu ane chirwere chepfari. Dambudziko iri rainge rakakura zvekuti rainge rava kundishayisa dambudziko. Saka amai vangu vakazouya, ndipo pavakatanga kufamba neni mumaprofita. Asi mukufamba kwatakaita takanobata nhau yekuti ambuya vangu vakabereka baba vainge vachindida kumba kwavo nekuti ndinge ndichizogara navo. Sekuru hanzvadzi amai vangu, vanova ndivo vainge vari baba vaamai vangu, vakabva vati mwana wemukowasha hatina ropa naye, ngaende kumusha kwavo, kana achizodzoka achitiona zviri nani pane kuti ange achizofira pano. Ndakatakurwa naamai vangu vakaenda neni kudomboshava kumba kwaambuya vangu. Ndiko kwavakasvikira nekuti baba vangu vainge vatova nemumwe mukadzi. Ndakasiyiwa ndiri mumaoko ambuya vangu vainge vasati vanyanya havo kukura, vainge vari kuma 70 years ikoko. By that time ndabva kugara naambuya vangu, ndipo pakabva papera urwere hwainditambudza hwekudonha. Zvina kuzombobvira zvakaitika ndainge ndava kutoenda kuchikoro. Ambuya vangu vaindiratidza rudo kudarika mabatirwo andaiitwa kumusha kwaamai vangu, zvekuti vaiti vakapiwa mari nevana vavo, ndini ndainge ndichitoichengeta mari iyoyo. Ndakazoti ndava kugara naambuya, ndakatanga ndichirota hope ndiri kumakuva. Hope idzi dzainge dzisingauyi hadzo everyday, dzaiuya apo neapo, asi zvaiwanzokuitika kana pachinge pafiwa nemunhu. Ndaitozorota ndichidya nyama yevanhu ndiri kumakuva, asi ndaisaziva kuti kurota hope nekuswededzwa padhuze kwandainge ndava kuitwa naambuya vangu yainge itori plani yavo yekuti mbuya vangu vainge vachida kunditi ndinyatsokugamuchira shavi rainge riri pavari rekuroya. Zvakazoitika mukoma ndezvekudai, pakazopera gore ndainge ndatova muroyi.
chakaita kuti ndizoziva kuti ndiri muroi pakafa vamwe mbuya munin'ina wambuya vangu. Musi wavigwa chitunha, mbuya vangu vakandituma nekamwe kamuti kuti ndinokanda muguva risati rafushirwa. Asi kamuti aka ndakanzi ndinokanda muguva chitunha chisati chafushirwa. Usiku wakavigwa mufi, mbuya vangu vakanditi handei kune guva remufi. Takamuka, asi muviri wedu wainge wachinja. Tainge tapfeka mumwe muviri, tava kuita kunge mhuka. Tainge tava kufamba sezvinoita makudo zviya. Tasvika paguva, mbuya vakandipa kamuti vakanditi ndinge ndichirova paguva. Ivo vainge vakapfugama kumusoro kweguva vachiita sekunge vari kunamata vachiombera. Mufi akabuda panze, tikatora nyama dzatainge tichida dzose dzine basa pamunhu. Apa tainge tiri kurufu kumusha kwaambuya kuchiweshe. Takatravhela usiku nechisero tikanosiya nyama yedu. Mangwana acho makuseni takatomuka tiri panhamo sevamwe, tichitoita sekunge painge pasitomborina kana anything chatainge taita. Ndakazoguma ndava kungodya nyama madiro, asi chandisina kuita kuuraya munhu. Chakazoita kuti uroi hwangu hupere inyaya yekuti pandakazoroorwa nemurume wangu ndakaita 3 years mbereko ichiramba kubata, zvekuti ndakazoguma ndava kuda kutorambwa nemurume ainge ava kutoda kutoroora mumwe mukadzi, nekuti ainge ava kuti watadza kundipa mwana. Ndainge ndiine friend yangu yandaitamba nayo, vainge vari amai vemuraini mataigara. By that time ndainge ndichigara kuDZ kumba kwemurume wangu. Amai ava vakatanga kundikurudzira kunamata. Takaguma tava kuita maprayer and fasting. Pandakatanga kunamata ndipo pakasimuka ruvengo. Gogo vangu vainge vandivenga zvekuguma vandiudza kuti vainge vasisade kundiona kumba kwavo nekuti ndainge ndava kuita zvekunamata ndichizama kurwisana neshavi rainge riri pandiri. But it was not an easy road. Munzira mainge muchirwadza. Zvakaitika ndezvekuti pandakatanga kunamata ndakabva ndazobata pamuviri ndisina kana kumuprofita uko kwandainge ndakamboenda. Saka zuva rekuti ndainge ndava kufanira kuti ndinge ndichienda kulabor ndakatanga kurwara, uye zvekare ndainge ndava kurwa nambuya vangu vachindiudza kuti ndinoda kuona kana uchinge uchizomubata mwana iyeye. Mukoma ndakarwiswa asi ndakakunda. Mwana wangu aitombobiwa nevaroi asi ndainamata muchipatara imomo zvekuti ndakazobuda kulabor ndava kunzi pastor nevamwe varwere, nekuti ndakagara 3 weeks mwana asati abuda. Apa mazuva angu ainge atokwana nechekare, asi ndakazokunda hangu. Iye zvino ndava nemhuri yangu, ndinoenda kuchechi pamwe chete nemufaro tinawo mumba. Mbuya vangu vakazofa vachiita zvekurumwa nenyoka yavo, asi chembere iyoyo yaiva nenharo yaitoda kutovhiringa upenyu hwangu. Nyaya iyi murume wangu haana chaanoziva kana kufungidzira kuti ndainge ndiri muroi, nekuti yaiva secret yangu. Mukoma, ndichazodzoka nenyaya yangu ndichikuudzai secret imwe inoitwa nevaroi. Ndichiri kusangana nemamwe maspiritual attacks, dzimwe nguva ndinokwanisa kuti kana ndichinamata zviya ndinotoona nditori kumakuva ndakatokombwa nevamwe vakadzi avo vandinotoziva kuti varoi. Vamwe ndeve munharaunda umo mandinogara, saka vanenge vachida kundirangaridza kuti tainge tichitombonakidzwa, because kana uri muroi uchiri kurarama uri mazviri zvinenge zvichitokunakidza, nekuti kumakuva ikoko unenge utoriwo nemurume wako uyo anenge ari muroi. Kana ari murume iwe uri mukadzi, munotosika bonde kutozvara vana venyu. Vamwe varoi vaya vanozonzi vanenge vaine zvidhoma zvakawanda vanenge vakazvizvara mushure mekunge vararana. Saka vanondiita mamwe maspiritual attacks ekuti ndinomuka usiku ndichitanga kunamata kuti vange vachibuda mumba mandinenge ndiri. But one thing that I told myself is that I will never go back kwandainge ndimbori, because the world of darkness, it is very powerful. And kana uchirarama urimo munyika iyoyo the world of darkness, unenge uchizviona sekunge munhu ane masimba kudarika kana Mwari. Message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please remember to come with the update
vahanzvadzi. Hanzi pane zvavari kuda kuzotiudza, hanzi iSecret iyo yevaRoy, so you can come with your update vahanzvadzi. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu avo vakashandisa ghost account vainge vachiti ivo vatori neministry yavo yavainayo. Saka vakati ministry yavo iri muno muSouth Africa vachiri kuzama kuti vange vachisimukira. Saka nyaya yavo yakamira sekudai. Hanzi mukoma, mubvunzo wangu kumhuri yeZimbabwe ndewekuti should I go back to Nigeria, because what I have discovered ndezvekuti isusu sevana veZimbabwe we really do not want heaven. Tiri kuda mari. Izvi zvekuswera uchiudza vanhu kuti denga ririko, muchazoenda kuparadise mushure mekunge wafa, hazvishandi mukoma, because unenge uchiparidzira vanhu vagara vane nzara, vanhu vari kudawo kuti vange vachipfuma. Saka ukaenda nemessage yekuti Mwari variko kudenga, of course everyone knows by now kuti denga ririko, gehena ririko, but what about upenyu watiri kurarama iko zvinozvi? Ndo mimwe mibvunzo yandinosangana nayo apo pandinenge ndichiparidza vanhu sevari muno muSouth Africa, vari maZimbabwean zvekare vari kudawo kuti vange vachikwanisa kuwana mapepa ekuti vagare zvakanaka muno munyika yeSouth Africa. Vari kudawo mabasa ekuti vange vachikwanisa kuitawo madevelopments. Saka zvinhu zvinondinetsa mumwoyo kuti seiko Mwari pavanotipa zvipo paya sei vasingatipewo nezvipo zvekuti kana tikanamatirawo vanhu vanokwanisa kuwana mablessings tisingazoende kuma-spiritual fathers, nekuti pakuenda kuna spiritual father ndo paunozobva uine zvinhu zvaunenge wapiwa zvimwe zvinenge zviri zveurombwa. Mubvunzo wangu mukoma unoti iwo, should I go back ku Nigeria kuna spiritual father ndikwanise kupiwa mablessings ekuti ndinenge ndava nezodzo yekuti kana munhu akandipa mari then God will multiply that money, iya yavanoti seed offering. According to the spiritual father vangu veku Nigeria vanoti kana ukapa munhu ane zodzo mari, it will be multiplied and it will return back to you. Zita rangu muchanditi Pastor Brighton, uye zvekare ndakatangirawo muHighfields kuHarare, ndo pandakatanga kuitawo zvekufamba ndichiparidza, ndikazoendawo kuBible School. Kwainge kuri kungotsanzadzira, but I managed to get through college and then I graduated. Ndakazotanga ministry yangu, church yangu ndichangoiti Fire of Grace Ministry, uye zvekare church yangu haina kukura mukoma. Vanhu avo vatinonamata navo muchechi mangu havadariki 100, vanhu vashoma mukoma nashe, and most of these people vanouya kwandiri because vanenge vachitarisira kuti ndikavanamatira pavanozoendawo mumabasa vange vachizoropafadzwa, vange vachizova vanhu vakaropafadzwa, uye zvekare vachipiwawo mari dzinotenga nevarungu vavanoshandira. I am tired, I am confused, and I don't know kuti ministry yangu ichakwanisawo kuzokura here sema ministries vamwe vandinotarisirawo famous pastors emunyika medu, ndisingazotauri hangu nemazita. Ndokusaka ndazokunyorerai confession yangu mukoma yakamira sekudai. I traveled to Nigeria to meet one of my spiritual father for the first time. I had been watching him for a very long time on the TV. Saka chakazokonzeresa kuti ndige ndichenda ndainge ndichida kuti Mwari vange vachizondisimudzira to bless my ministry, to increase my anointing. Sezvandakuudzai kuti I have discovered kuti vanhu vari kuda dzimba, motikari, mabasa akanaka, mavisa, marriages, good luck, business blessings, and supernatural speed in everything that they do. I have been preaching about repentance, but kana ukatanga kutoparidza about repentance, vanhu vanototanga kutoshama ngai, kutotanga kutorara. Uye zvekare if you preach about heaven, vanhu vanotopinda paWhatsApp vari mufoni vava kutotanga kutotaura nevanhu vavo. But what I discovered is that the moment that I shout financial breakthrough, everyone will wake up, neavo vanenge vakarara vanobva vatomuka. And sezvandakaudzwa nemudzimai wangu akati
our church is too dry. Hatisi kuona power mu church. Vanhu vari kuda ma miracles, vari kuda ma prophecies, and mamwe ma churches they are full of wonders, and I have to get anointing. Saka ndakabva ndachizoronga nemudzimai ndikati sezvo tisina mari ndava kuenda ku Nigeria to connect myself to this man whom I won't mention by name, who has been a spiritual father to me for a very long time, because ndainge ndakawana inspiration kubva kwavari. I arrived in Nigeria mukomanashi, it was last year muna 2024 padakaenda mainge muri muna October. Vanhu vemuchurch havatozvizivi kuti ndakatomboenda ku Nigeria. We did not even tell anyone. Tasvika pana prophet vandichangoti prophet Ade, he then welcomed me very well. Ndikabva ndachizoendeswa kuhotel kwavo. Ndaendeswa kuhotel kwainge kuine mapastors akawanda, mostly from Southern Africa as well as from UK and America, but those pastors that were from America and the UK, ma-Africans avo akaenda ikoko vakazonotanga ma-ministries avo. He placed his hands on my head vakabva vati, my son, your ministry is never going to be the same again, and I was ready. Then after a couple of days, it was at around 2 a.m. ndopa ndakazodaidzwa ndikabva ndachizoendeswa mune imwe room, ndikabva ndanzi vainge vachida kuita yavanoti pachirungu spiritual impartation. Ndakabva ndachizotorwa nemamwe mapastors avo ainge aripo. We then walked behind the church. Saka kuseri kwechurch kune kamwe kapool ako kavainge vachiti kanonzi kapool of Bethsaida. Takabva tachizonzi this is where the real power begins, because at 12 midnight hanzi pane ngirozi inoburuka yobva yachizobvongodza mvura. Saka taifanira kuti tinge tichizobhabhatidzwamo mukapool ikako. Asi mukoma ndakati vanhu vachibhabhatidzwa ndakaona zihari rainge ririmo mukapool ikako, uye zvekare ndakaona machira ainge ava pamusoro pemvura akaita kunge magarments ari white, purple, emacolors akasiyana siyana, uye zvekare ndakaona seashells, ndikaona macandles ainge achibvira ari pasi pemvura. Ndopa ndakaona dzimwe hove mbiri dzainge dzakakura uye dzainge dzine macolors akasiyana siyana. Ndikabva ndachizoona njuzu, ndakaona umwe mukadzi ainge akaita kunge muIndian but ainge aine besu asina makumbo. Pandakaona izvi ndakangonzwa voice rakati kwandiri, marine spirit, prophet Ade. Vakabva vanditarisa vakati uyo ngaauye. Ndakaramba mukomanashi ndokubva vanditi kana uchida kuti chechi yako inge ichikura uri kufanira kuti inge uchipinda muno mumvura. Ndikati pane zvandaona zviri mumvura. Vakanditi hazvina basa, she is the queen of the water, she will make your ministry to grow. I reminded myself kuti I had come to Nigeria not to join my marine spirits, but I had came to Nigeria to seek true power from God. But ndakaramba kupindamo mumvura. Ndakazodzingwapo zvekare, ndikadzingwa nepahotel. Musi iwoyo mukomanashi zvinhu zvangu zvandainge ndiinazvo kabhegi kangu kakabva kachizobviswa muroom. Ndakazorara ndakagara pachair to show you how cruel these so-called men of God are. Mushure mekunge ndaramba kuti ndinge ndichitevedzera izvozvo zvemamarine spirits, ndakadzingwa muroom ndikarara ndakagara pachair ndiri pareception area. The very next day mukoma, he was the one who booked a flight for me. Ndakaita zvekutorwa zvekutobvutwa nemabodyguards avo vakandimanikidza kupinda mumotikari. Ndakangonzwa voice rakati kwandiri, kana ukaramba uri muno muNigeria uri kuurawa, rather go back home with nothing. Ndokubva vachizondiendesa kuairport ndikazodzoka kuno ku South Africa. I told my wife about this, but mukadzi wangu akagumbuka zvisingaiti, and I understand because mari dzatakashandisa apo pandakaenda ku Nigeria imari dzatainge takatotora muvanhu. Saka akagumbukira nyaya iyoyo yekuti kuinga wani zvatakataurirana kuti muri kuenda kunopiwa simba rekuti munge muchikwanisa kuperforma mamiracles. Kwamakazozvifambisa sei futi mava ku Nigeria? But ndakazvikoniwa mukoma. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti hanzi vane chechi yavo vakaenda kuNigeria but hazvina kuzofamba zvakanaka because he then discovered kuti kuNigeria ikoko as a pastor kana ukaendako unenge wava kufanira kuti unge uchiita zvemamarine spirits kuti unge uchikwanisa kuzowana masimba ekuperforma mamiracles to prophesy nekuzoti kana vanhu vakazokupa seed offering ivo vange vachizowana a multiplication from that seed offering that they would have given to you. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava hanzi I am a pastor but chokwadi chandakadzidza ndechekuti vanhu havasisina basa nekuenda kudenga. People they just want to get rich. Vanhu vari kuda mavisa, vari kuda mabasa akanaka. Is it true? You can also get in touch with me even through Facebook page rinonzi Brother Nash and you give us your confession. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.